Aiwa, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV, abasa richienda mberi. Iye zvino ndiri kuno kuTriangle kuUswaushava kwana Lorraine, vazhinji munoziva kuti Lolo handiti Lorraine Jakarazi pamwechete nemunin'ina wake Rejoice ndo vakanyanyotekeshera vakazivikanwa zvakanyanya handiti ndo patiri kutaura kuno. Pane chitiko changa chichiitika pano chandinoda kuti ndinge ndinokuzivisai ndikupewo update yekuti zvii zvaswera zvichiitika nhasi. Aiwa, ndichida kutendai nekuda kwekutitsigira. Uri munyowani usati wasubscriber on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to to follow us on our Facebook page Saint TV. Ndichitoti makadii muri yeZimbabwe. So sekuziva kwenyu muvhiki rakapera takanga tiri kunoko kuUswaushava ndikataura naLorraine Jakarazi achititsanangurira kuti vakanga vachigara sei pamba pavo panapa. Aiwa, ndichida kutenda nekuda kwekushare kwamakaita video rikaenda viral, be it on WhatsApp, pamaTikTok, pamaX yainzi Twitter, on all social media platforms, rikasvikawo parakasvikawo zvakare kunyangwe kuvatungamiriri venzvimbo ino, rikasvika kuna kansela wenzvimbo ino, rikasvika kunyangwe kuna MP wenzvimbo ino. Avo vazosvika pavaunganidza vanhu vakati aiwa, hatingagone kuti zvoni tingotarira vemidhiya vachiita basa riri pano mumusha medu. Isu sevaridzi vemuno tinofanira kuti tinge tiri tinobatana navo tichiita basa riri mumusha medu. Aiwa, chinova chinhu chatifadza nekuti patinenge tichiita mavidheos hatisipo pakuda kuti titukane. Aiwa, sekutaura kwandinogara ndichiita kuti Saint TV, we are there to spread love. This is a life changing experience channel inofanira kusandura upenyu hwevanhu. Chinova chinhu chakatifadza nekuti takaonawo MP nakansela vanova MP Honorable Chiwa vakabva vatibata vakati aiwa, ngatibatiranei pamwe chete kunge tiri tinovaka musha uno, tinge tiri tinoona kuti vana vedu vari safe, tinge tiri tinosimudzira vana vedu. Chinova chinhu chatatanga pano. Tichida kutenda seSaint TV nekuwanikwa tiri tinounganidza mari yatatengawo building material. Tichida kutenda kuti saka ivo MP vabva vatipa simendi yese ichashanda pakuvaka musha uno nezvimwe zvakasiyana siyana zvavapledger kuti basa repano ringe riri rinoendera mberi. Tichida kutenda Saint TV makatenga kunyangwe roof yeimba ichavakwa pano, paint, makatenga building material yakasiyana siyana yekuti chivakwa chiri kuda kuvakwa panapa chinge chiri chinopfuurira mberi panguva pfupi. Zvakare tichida kutenda kunyangwe neconstruction company yapledger kuti aiwa, isusu tichavaka pachena, tichapa labor yedu pachena. Aiwa, muri yeZimbabwe ndozvandandiwezokupai update yezvikuitika kuno. Tichida kutenda zvakare necommunity, vagari vemuno muUswaushava vabatirana kuti vange vari vanouya pano kuzomira nevanasikana panapa. Asi ndiri kunzwa vanhu vazhinji vari kungoramba vachipa kutenda kwakanyanya kuvanasikana nekuzvibata kwavakaita kuzvichengetedza kubva vari vadiki vasvikawo pavasvitswa naMwari. Chinova chinhu chinodadisa, chinova chinhu chakanaka. Aiwa, ndozvandangoti ndiwe kuzokuzivisai ndichikupaiwo update. Saka tichange tichizokupaiwo maupdates ekuvakwa kuchange kuchiitwa imba iri panapa. Kune vese vanenge vachida kusapota, tichiripo pakuda kuti tinge tiri tinoramba tichiusimudzira nekuunganidza material. Zvakare panapa tichadhirilirwa borehole, but chatinenge tisina zvinhu zvakaita semasola, mapampu tinenge tisina, pachangodhiriliwa nevachadhirila. Asi havasi kuzotipa, manzwiro andaita havasi kuzokwanisa kutipa zvekuinstola kuti mvura inge iri inobuda. Saka kune vanenge vachida kutibata kuti musha wevana unge uri unobuda mvura, makasununguka kutibata, topfuurira mberi nekusapota vana vedu. Ndichida kupawo zvakare a big shout out kuna my brother DJ Ola 7. Thank you very much my brother, together with your partners for partnering with us pa project iri panapa. Vakatipawo $1,000 yekuti basa riri panapa ringe riri rinoenda mberi. Tichida kungokutendai nekuwanikwa muri munotibatsira kunge tiri tinotenga
material, building material iri panapa. Ndichida kuzivisa kuti ayo material yese yatovapo, handiti building material yese yatovapo. Changosara kuti isusu tichiite basa pamwe chete newe construction company kuti chivakwa chiri panapa chinge chiri chinoendera mberi. Aiwa, tinokutendai from Mango Saint. Ngatirambe tiri panapa tichiona zvichange zvichiitika, kusanduka kuchange kuchiitika kuvana vedu. From Mango Saint, the only Zim uncle for now. Nchiti, much love and God bless. Zvakare regai nitore mukana uno wekutenda Pastor Rita Chiburika pamwe chete neWomen of Excellence International, chikwata chemadzimai vari kunze. Ndichiti thank you very much ne$1,000 contribution yamakaisa pabuilding project iyi yevana vekuUswaushava. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka, vakuropafadzei. Bhaibheri rinobva rati iye akatanga basa rakanaka mamuri ucharipedzisa, kureva kuti basa riri pano rakatangwa naJehovha uye ndiJehovha vacharipedzisa. From Mango Saint neScientific Crew, for now tichiti it's much love and God bless.